Panapa tona kuti hanzi vakomana vakauya aiwa this 2030 agenda vakauya vakafurira mutungamiri wenyika vachizokonzeresa destabilization aiwa mudhe regime. Zvazoonekwa kunzi machances emutungamiri wenyika kuti akwanise kuextenda team yake kusvika 2030 ava slim, kunyange vane power rekuzviita, not subscribe like turn the bell icon. Tipina pahendo pana Facebook page yavakuona BBC vanobudanyira kuti the reality, those who came with the 2030 idea have destabilized the ZANU-PF. The chances of ED to finish his term are slim. After election, ED was supposed to focus on leading the country, not the ZANU-PF faction. It's not a secret that opposition and the other ZANU faction are united when it comes to supporting ED, and as a leader, that should worry you. Looking to the situation in Zimbabwe, ED will be lucky to finish his term. Ndo mashoko ari kuonekwa panapa zvinzi aiwa kune vamwe vakomana aiwa vari muthe ruling party ZANU-PF vari kuonekwa kunzi aiwa ivavo vanotokwanisa tounita nevakomana opposition inozikanwa kuti illegitimate vachiuya vachistopa aiwa this bid yekuextenda term. Iri kuonekwa kunzi panapa mutungamiri wenyika paangopinda kupresidency muna 2023 akasafanira kutungamira any faction, aifanira kutungamira nyika achiziva kuti aiwa is now stepping down, otongopedza achitongobuda zvake zvakanaka in peace pasina chaos kana violence yakucreatiwa nevakomana aiwa vakudestabilize nyika yeZimbabwe. Mashoko anobuda panapa tichiona kuti aiwa resistance yemafactions aiwa ari kuraiza aiwa muthe ruling party ZANU-PF. Tiona vamwe vachiresista this 2030 agenda. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kunyange musection medu dzimafungiro